Kubulawayo kunzi akuchadyiwi rinopisa. Kuri kuonekwa kunzi aiwa kune madrills ari kuitika mubulawayo CBD. Kuri kuonekwa kunzi polisi aiwa iri kumacha aiwa muCBD. Zvinozivikanwa nyika yose kuti kubulawayo ndokune vanhu vane brain dzinenge dzakadai dai, vanhu vekuti havanei nekuti ndewani. Kana kubulawayo kukangonzi kune violence yaitika, they know kuti kune vakomana vasingatyi, vakomana vane umhare, vakomana vari brave, vasingatyi kana chinhu. Nhau zvava zvaleader kuti kuve kwekutanga munyika yeZimbabwe kutodarika aiwa the capital city, kuti kuonekwe aiwa polisi ichitanga kuita mamatches muguta reBulawayo just because vanoziva kuti kune vanhu vakaoma musoro. Unobva subscribe like turn the bell icon. Tipinda pahendo yatatinda muzirai anoposta this video ramuri kuona remapurisa amuri kuona ari kumacha and the likes muma streets. Panapa anomuda nyora achiti, is this true about the said drill in Bulawayo CBD by the police? Let it be known that the people understand the structures of the state very well, and the police is just a game in a sea. The people is the biggest population of the state anyway, and if they say no, it's a no. Ndomashobabda pana yugo pana zvinzi aiwa yes vangaita madrills avo nezvavangaita, but kana macitizens kana achinga ati no, they must know kuti the majority of the people ndo yakavaisa onto power, and that majority ndo inokwanisa kuvabvisa zvekare. Kana vanhu vachinge vati no, they must accept and know and understand kuti aiwa vanhu varamba. Mashoko ari kuonekwa panapa kuti this drill yaitika mubulawayo aiwa neheavy riot ichimacha muguta reBulawayo, zvinonyatsoratidza kuti aiwa they are giving people a signal number warning alerts kuti aiwa regerai vakomana, musaita zvamunoda kuita. Panguva yenyu yaunoziva kuti ndo kune mawar veterans, unana Andreas Matibela vari kuzivikanwa kunzi ndo vacho vari linked kuna Geza, ndo vacho vari linked kuna General Chwenga, vari kuda kuzama kuda kukonzeresa maprotest on the 31st of March. Imbotidzai mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Now here the drill yatinira nyika yese yeZimbabwe, and people they are now knowing kuti aiwa kune a drill yakaitika aiwa muguta reBulawayo. Pinda comment section menu mutidze mafungiro enyu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.